Amawe taita dambudziko neanonzi Mnangagwa. Mnangagwa ashupa. Zvakaoma. Pane iri kunzi gold mafia kana kuti gold gate scandal. Nyaya iri kuitika apa ndeyekuti AlJazeera, inonzi AlJazeera iTV network yekuKatar, United Arab Emirates uko. Saka ine inonzi investigation unit yakaona kuti muZimbabwe mune corruption iri kuitwa, mune uori uri kuitwa unosanganisira kubuda kwezvicherwa zvenyika. Ichibva yaisa anonzi pachirungu maandakava, vakauya vakapinda vachiita sevari kuda kutenga goridhe asi vachishandisa mari yakasviba. Mari dziya dzinenge dzatengeswa madrugs nechi kunze kwenyika uko dzisingakwanise kuti dzinge dzichiiswa mumabanga. Saka kuti mari idzi dzicheneswe kuti dzigone kupinda musystem yenyika, dzinofanira kuti dzigezwe, kureva kuti dzinofanira kushandiswa pane chimwe chinhu dzochizodzoka musystem manje. Asi process iyi inotoda kuti inge ichishandiswa kune dzimwe nyika. Saka Zimbabwe ichibva yaonekwa kuti nemhaka yekuti mune huori, uyezve kwete huori chete asi huori huri kuitika kusvika nekuhofisi yemutungamiriri wenyika chaiyo. Vakabva vaisa anonzi maandakava journalists kuti vanyatsochera vaone kuti uori uyu wakadzika kusvika papi. Vana baba nana mai, vakomana navasikana, hamumbodi kunzwa zviri kuitika izvi. Iyi hurumende inoda kubviswa as early as yesterday. Takagara munyika yakasotengeswa kare, vagotofamba vachitaura kuti nyika iri kuda kuzotengeswa nananhenge vakazodai. Ivo vatori busy kutengesa nyika. Izvi zvakaitika. Vasori vaya vapinda vane 2 years dzakakwana vachishandira munyika yeZimbabwe, vachitora information munyika yeZimbabwe inobatsira kuumba umbo hwakakwana hwokuti nyika yedu iri kuurayiwa kusvika papi nemunhu anonzi Mnangagwa nehurumende yeZANU-PF. Munhu wavakabata munhu anonzi Angel, anozvidza muprofita, anoona wemashura, anoita zvipi nezvipi, anogara kunyika yeBritain, kuUK, atova chimugari weko zviri pamutemo, anonzi citizen pachirungu. Hubert akaitwa iye ambassador at large to Britain and Americas naMnangagwa. Position isina kubvira yakaoneka muhurumende yeZimbabwe kubva patatora utongi muna 1980. Yakangogadzirwa ipapapo, ichigadzirwa uyu achinzi aende anotengesa nyika kuti nyika yakanaka yakazodii, achiuya nemainvestors nechi. Saka ndiye akanga ari point person, the focal person, wakanga achishandisika kana kuti kugona kupfekera vasori ava kuti zvinhu zvavo vanyatsowana information yakakwana yakaida. Saka iyewo nekusazivawo semunhuwo ane huori, uyezve ari kushanda muhurumende yehuori kufambisa nekumeka sure kuti huori hwavo hwanyatsovabhadhara. Akatanga kudhonza tambo dzake dzaajaira kudhonza, achitaura nevanhu vaanofanira kutaura navo. Zvese izvi zvakaitwa zvichiitwa pakamera. Asi
yegold chete, hatisi kuziva zveplatinum, hatisi kuziva lithium, because mukaongorora pese paita chicherwa, ingava platinum, ingava lithium, ringava gold, angava madiamonds, pari kuiswa vanhu vaMnangagwa. Kwese tarisai, kwese, kungava kukwekwe, kungava kukadoma, kungava kwamutoko, kungava kwamarange, kungava kuchiredzi, pese pari kuita zvezvicherwa ari kuisa vanhu vake. Airport yedu chava chitambiro chematsotsi, nokuti ndo pari kupinda nekubuda, panopinda nemari dzakasviba dzouya dzogezwa, pobuda negoridhe redu richienda zvisina tsarukano. Nyika yedu yakapfuma zvakanyanyisa, asi taita dambudziko reanonzi Mnangagwa neZANU-PF. Vana vavanana mai, kana tanga takakotsira, inguva yekuti timuke, inguva yekuti tigadzirise zvinhu. Iyi election yatakatarisana nayo ngaive election yekugadzirisa zvinhu. Tibvise hurumende yeZANU-PF, tiise hurumende yevanhu, hurumende yemacitizens, kwete iyi yemafia inotonga nechisimba, inotonga neudzvanyerere. Zimbabwe yakuda mutungamiriri kwete mutongi. Hatina mhosva yatakapara kuti tingaitwe chiseko chenyika kudai so. Tine upfumi hunogona kuraramisa kunyangwe neAfrica yese. Vana vabanana mai, ngativhurikei pfungwa, ngativhurikei pfungwa, ngativhurikei pfungwa. Let's make use ye-election yatakatarisana naye kuti tigadzirise nyika yedu. Vanofamba vachitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo, nyika inovakwa nevene vayo, nyika ichiputswa nevene vayo. Imagine kuti president wenyika anotengesa 30,000 hectares just like that kuma foreigners. Imagine isusu kuti uwane 250 square meters yekuti uvake uimba unzi izvo une kodzero, because muconstitution munhu ane kodzero yekuti ange aine pekugara. But just having a 250 square meters or 300 square meters, unogara pa waiting list for 10 years. Asi munhu anowana 30,000 hectares. 30,000 hectares kuna vanoda kunzwisisa kuti 30,000 hectares dzakakura sei. Tinotora dhorobha reGweru, tori times katanhatu, tori multiply by 6. Kana utotora Chitungwiza, yese vanoziva Chitungwiza, tori multiply by 6. Kana takuda kutaura zvenyika, tiri kutora nyika yeSeychelles yese yakangopiwa kuvanhu, just like that. Hazvina kana account yekuti uzive kuti mari yacho yakaenda kupi, inoita sei. Vese matsotsi ari kupinda munyika anobhadhara mari yechibatiso inoita 200,000. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zviri padocumentary yaAlJazeera. Iye zvinezvi paane part 2. Kuchazoita part 3, kuzoita part 4. Uri hwacho hwakatadza kukwana mudocumentary 1. Akatoita 4 madocumentary. Ese ari close to an hour each. It's high time we have to wake up, guys. It's high time we have to wake up and deal with this regime. Hakuna inzwai nini, hakuna kuri kuzotengeswa nyika, hakuna. Izvi tiri kuzviitira isu nevana vedu navazukuru vachazotivera kumberi. Tikatadza kugadzirisa nyika iyi, ndine urombo. Vana nevana vatichazobereka nevana vachazobereka, they will hold us accountable kuti chii chamakaita when things were like this, because history is going to judge us. Ndapota, ngatifunge kaviri. Iyi hainei nenyaya yekuti uri kuZANU-PF
ZANU-PF, triple C, MDC, this is an issue to do with the citizens. Mukatasa masoja edu cheo anotonyadzisa as compared to masoja edzimwe nyika. Mapurisa tikatasa maticha cheo, the CIO, all those people are living in abject poverty. Vashoma vari pamusoro pavo mashefu ndo vari kudya. All those things have got to change. My civil servants, uniformed forces, they have to be respected. But the government, it's doing things zvinotonyadzisa. Ndinorwadziwa nemunhu anomira achisapota hurumende yakadaiso. Iri kubvisa chiremera pamasoja edu, iri kubvisa chiremera pamapurisa edu, iri kubvisa chiremera paCentral Intelligence. Right now, imagine kuti pa airport panotambirwa, panoitwa dambiro rembavha, dambiro rematsotsi for a whole 24 months, 2 years. Masiya edu achiitwa mapolitical watchdogs, achimhanyiswa muprogram dzeZANU-PF. Nyika iri vulnerable to that extent. This is what ZANU-PF is doing to our nation. This is what ZANU-PF is doing to our nation. So it is a matter of citizens claiming what is theirs. Right now, RBZ yedu haina kana power. Idambiro rematsotsi. The fidelity printers ndo iri kutobatsira kugeza mari dzakasviba. No. This has got to come to an end. Citizens, we have to deal with this decisively. And 2023, Zimbabwe has got to be free. Tisanyeperana tichienda kuna musi 18 April ichitaura kuti Zimbabwe is free, tine independence. Zimbabwe is not free. Right now, RBZ yedu haina kana power. Idambiro rematsotsi. The fidelity printers ndo iri kutobatsira kugeza mari dzakasviba. No. This has got to come to an end. Citizens, we have to deal with this decisively. And 2023, Zimbabwe has got to be free. Tisanyeperana tichienda kuna musi 18 April ichitaura kuti Zimbabwe is free, tine independence. Zimbabwe is not free. We are a Chinese colony. We are being run by a mafia. This is a mafia government. It's not free. Right now, we have got many children who are dropping out of school because they cannot pay school fees. But Zimbabwe has got a capacity yakakwana yekuti primary and secondary school, government schools, are free. Kuti tigone provide good and quality and affordable education. But Maria Choyese is being pocketed into the pockets of these thieves, masquerading as our leaders. Zimbabwe is in a total leadership crisis. Irikuda iwewe neni to act. It's a high time we have to register to vote. It's a high time we have to go in our numbers and register our dissatisfaction and discontent with this government. This has got to stop, and this has got to stop forthwith. 2023, it is the citizens' victory. 2023, it has got to be the citizens' victory. If we can't make it 2023, then you must know that Zimbabwe is doomed. Mwari vatiwanira nyasha gore rino ra 2023, and restoration has got to come this year of 2023. Enough is enough. We have suffered enough. Mazimbabweans chiseko wherever they go. It is all because of 43 years of misgovernance from this party called ZANU-PF. So please, Mazimbabweans, let's come together. Let's reason together. Let's deal with this demon called ZANU-PF. And all
through its leaders. Let's create a people-centered government, a productive government that is led by God-fearing people. I'm pissed off. I'm totally pissed off.